So kwakatanga vana Catholic Church, chireva vana ZCC, Zimbabwe Council of Churches, ambobudikira futi ichikondema chi, tingati kukondema reka kuti ichiopposa amendment bill number 3. So pazoitwa action according to Ivo, because action right now I think kuzivisa because munhu wese ari kuda kuona constitution ichitevegwa, and that's the first thing, kuona constitution ichitevegwa. But pane question manje iri kubvunzwa nema-analyst right now, mufana kunzwisa ma-political analyst muZimbabwe ari kubvunza one question kuti if muna 2018, if muna 2023 pamavotes pose paipai, kana muchiti imimi Mnangagwa waidliwa mavotes and then otamba maths and then obudikira nechi akawina, ndozve zvitaugwa nana Chamisa nditi kana vachiopposa paipai, kana vachiti these are disputed elections. Right, kana riri iro game iroro riri kutambwa, so chinozotadzisa kuti patambwe same game chii kana vakaenda kuma-referendum. And why is it that President Mnangagwa vanotenderera nenyika vachipa vanhu chicken vachididididi vachikambena, kana ivo vachiziva kuti at the end of the day vanongozoba mavotes? Is it because vanenge vachida kuita sekuti vari kudiwa nevanhu here, kana kuti vanenge vachitokambena zveshuwa? Because vanhu vanotaura zvinotaurwa and hatinzwisisi kuti zvinhu zvacho zvezvinyatsokufamba sei, but mubvunzo uri kubvunzwa nema-analyst, and then mamwe ma-analyst ari kuti iyo inzwai muri Zimbabwe, mamwe ma-analyst anenge achiti iyo chiri kuita kuti ZANU-PF ihle referendum right now is because vari mukati meZANU-PF vanoziva game mutambi gwaroitwa kuti kana vanhu vachida kurohwa pama-elections mavotes unomarova sei. So apapa pareferendum vakomana vanenge vasingagoni kubirira because vanenge vachivonana ivo ndo vakatarisana pachavo, ndemamwewo ma-analyst. But regai tipinde muri Zimbabwe kuti Zimbabwe Council of Churches yati chii, right? Hanzi today 13th of so ndine zuro pavakandira 13th of April 2026, the Zimbabwe Council of Churches, ZCC, formally submitted its statement of inputs to Parliament on the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3, 2026. Hanzi vaita sei, formally submitted a statement, and it no opposer Amendment Bill number 3. In fact, their input on Amendment Bill number 3. The ZCC, which is the Zimbabwe Council of Churches, representing 32 member denominations, mate 32 machurch, with a reach of at least 3 million citizens, opposes the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3, 2026, because of the potential harm it causes to the nation and the legacy of our current president. Vakomana vari kuti inzwaika, Mnangagwa anga arana matemu ake zvinonakidza chose, ane zinarration rake renyika inovakwa nevene vayo zvinonakidza chose. Dai anga anoita iye step down muna 2028, he would have been the writer of our democracy. He would have been a father Zimbabwe, alongside other fathers like Joshua Nkomo. Right? Ndo zviri kutaurwa panapa kuti vakuda kukanganisa legacy ya president varipo izvizvi. Hanzi the ZCC, acting as a watchman, Ezekiel 3 verse 17, a role that compels the church to speak when it sees the nation walking toward harm, and after prayerful reflection and stakeholder consultation, our general recommendations are as follows. Vane ma-recommendations muri Zimbabwe, vane zvavari kufunga kuti izvi ndo zviri nani kuti zviitwe. Hanzi after taita ma-prayerful reflection, tichinamata
tichishedza zita ramusiki watisingazivi. And so hanzi 1, withdraw or substantially revise the bill. The amendments in their current form are constitutionally, morally, and democratically compromised. Hanzi withdraw chunhu boys. Withdraw. Kana kuti revise hai because zvaizvezvizvi makatyora mutemo makabuda muri overroad. Ndozviri kutaurwa apa nepoint number 1. Right, vane point number 2 muri Zimbabwe. Hanzi establish an independent constitution amendment commission. Amendments of this nature require a dedicated independent commission mandated to undertake broad, meaningful consultations rooted in the will of the people, free from the conflict of interest that rises when the institutions advancing the bill are its direct beneficiaries. Parliament. Ndo iri kutaurwa nezvayapo. Because muri kutuma ma-members of parliament out there kuti anoita ma-consultations anzwe pfungwa dzevanhu, but ma-members of parliament are the exact people who are to benefit from passing this bill. Conflict of interest dzobva dzaita senge politics dzema-grade 1. Right, hanzi vane point foot number 3 inova yekupedzisira. Iye zvavari kusuggesta ndo zvofanira kuitwa muZimbabwe. Muri Zimbabwe? Right. Hanzi, if the bill proceeds in its current form, a national referendum is mandatory. The bill fundamentally alters the 2013 constitution and provides for term extensions benefiting current incumbents. This requires direct citizen consent, not parliamentary approval by those who benefit from it. Hashtag conversations of hope. Muri Zimbabwe? Muri Zimbabwe? Muri Zimbabwe? Muri kupabata here apa? Muri kupanzwisisa here apa? Pari, because vakomana vari kutaura nevasikana vari kutaura. Vakomana nevasikana veZimbabwe Council of Churches vari kutaura kuti hanzi isusu tine vateveri vanosvika around 3 million maZimbabweans nyika yose kai. Handiti hanzi ende nevanhu ivava takagara pasi tikaita minyengetero. Ime vanhu vazhinji vanga kwanzi politics hadzidi minyengetero, but inzwa yava vari kuti vakagara pasi vakaita minyengetero, vakaita ma-reflections. Besides, kana vanhu vachiti politics hadzidi minyengetero, ukaona politics dzisingadi minyengetero, i-politics dzekutoti dzatova dangerous, dzatova ku-wrong side of history. Otherwise, politics dzofana ngova peaceful. It's kutaurirana, chionesana, awina pakutaura, unoona une point iri strong, une history iri kuoneka, une track record, momurega opinda otungamira. Because at the end of the day, chinhu chedu, we want the best CEO, and the best CEO who is the president, who is, and ndo watechida kuita president, endo kana ma-terms ake akwana odzika, hatizodi munhu anoramba akada kuomera pachinhu ichi. Right, so vari kutaura on behalf of around 3 million Zimbabweans sezvo tataura muri Zimbabwe, ende vari kutotaura ivo kutoti vakachiongorora, vakaona. So imimi unogona kudaro iwo uchitopindawo church iri under Zimbabwe Council of Churches. Makabvunzwa here? Tiudze, makabvunzwa here uko? Kana kuti munobvumirana nazvo here zviri kutaurwa panapa? Because vakomana vari saka vapinzira chidocument kupi kuparliament. Ndofunga ndo same style yakaitwa nana retired Marshall Henry Muchena, handiti. So zvimadocument zviri kuwanda kuparliament, zviri kurepresenta vanhu, zviri kurepresenta ma-different institutions, different groups of people, handiti. And point, and muri kuona imimi kubva CDF, Constitution Defenders Forum, yakakandira katsamba futi ichiti withdraw the bill number 3 because harisi pamutemo.
So kozvino zvichida kuona kuti how will the government respond, how will ZANU-PF under President Mnangagwa respond. Will they respond with an understanding ear and sit down, talk and resolve this, or will vachangoita zvemusoro wavo vongo bulldozer vachiinda? We don't know. We'll wait and see kuti democracy, is it still in existence muZimbabwe kana kuti haisimo. Tiripo panapa the Mutapa Times mureZimbabwe, pausingasariri pama important updates on what's happening, current affairs in Zimbabwe and our region. Thank you for watching.